pashinjavha odedzera kuti pahip hop anokundwa navoice chete pakuimba, asi vamwe vese vanoimba zvinonzwisa tsitsi kunge twumhasuru twaBabaharare. Hi guys, welcome to our channel TV Files TV. Ndo nyaya iripo guys, tadzifambira nyaya dzacho. Pashinjavha atanga futi kutukana naBabaharare na Holy 10, nekuti na Holy 10 amudza kuti iwe Holy 10 gara pasi, of which vanhu vakawanda vanga vachimudza kuti Holy 10 chibaba, iwe uri kurwadziwa na Holy 10 une majealous. Vamwe vauya vakadedzera kuti uri kurwadziwa naBabaharare. Babaharare vanokurova, uri kuona mamhasuru avainawo, nekuti iye ati twumhasuru twaBabaharare vanhu vanoimba havagoni kuimba setwumhasuru twaBabaharare tunonzwisa tsitsi chichi. Saka guys, I don't know kuti munoti kudini, asi vanhu vataura vakadedzera kuti iwe Babaharare vachakujikira mukadzi ende hapana zvaunoita, ende nyange vakakurova hapana zvaunoita, wakudena mumwe munhu, wakudena city father. City father havaite zvekutamba, uchatanga kufamba uchiwanda mumastreets. Vamwe vakadedzera kuti iwewe pashinjavha zvaunogona chete, iwewe zvako zvaunogona kuita muprofita wenhema, muprofita wefeki, ndozvaunogona nekuromba, ndozvachitaurwa nevanhu. Maresponse yataurwa nevanhu yanga asinga expect vanhu, havana kumira naye vese zvavo. Vanhu vadedzera kuti iwe wakufarisa, kana washaya zvekutaura dzikama hako ugare pasi. Vati iwe zvaunogona kuimba ngoma dzechechi, tsvaga mudiwa kuti uimbe ngoma dzechechi, ndozvaunogona. Pane vese ava vari kutaura havambofa vakakwanisa, vanokuremera. Vadedzera vanhu vakati Holy 10 anokuremera, Babaharare vanokuremera. Ukatarisa iwe mhasuru dzako, utarisa dzaBabaharare, dai uri iwe watoti twumhasuru twangu, kwete kuti twumhasuru twaBabaharare, because Babaharare vane mazimhasuru. So guys, I don't know what to say or you think. Please don't forget to subscribe. Thank you.